Zvatiri tose kudai amai varubi manzira itai mashoma. Zvatiri tose kudai amai varubi. Kukongor kupi? Ndizvo zvinoitwa here? Kutadza kuti masera sei? Lunch rinogara ipapo. Ugara kuchencheresa ndakanganwa urisa. Plus ongori kupi? Ukunzionekwa nemukadzi. Kubasa uchinzoonekwa nemukadzi ongori naye muchifamba muchienda nerodhi yekuloji. Zvandiri kubva kuimba kuti zvatiri tose kudai amai varubi manzira itai man'in'in'ini mashoma. Hapana pachaundongondivhara nekundiimbira kuti masongs twako tiri sweet twerudo. Hapana ongori kupi iwe uchinzoonekwa nemumwe mukadzi ongonaye. Chinoza problem yaona. Apa nerodhi yekuloji muchienda rodhi yekuloji. Munhu iye uritaura nezvake handisi kuramba ndanga ndine munhu asi ada kutoti pabasa tinotobhenefita tinotita mari anotite mari anoda kuzotaurawo newe. Anonzi iye Melody the bread boss anogara kuPretoria uko anoda kuuya kuno Cape Town muna February kubva musi 12 February kusvika musi 16 February kuBellville uko anoda kuitisa malessons ekuruka musoro ekuruka mabraids. Iwo kumhanyira kuti yeye unoita zvekuudzwa nevanhu ari kuuya kuno uku next year 2024 anenge ari kuBellville uko achiitisa vanhu malessons. Arikufamba netheme yake inonzi learn how to braid like a pro. Unoziva mazuva anokurupisa mapro max like a pro. Ari kuitisa malessons just for 5 days. Ari kuuya Cape Town muna February 2024. Iwe uchatobenefitawo ipapo because ari kutokudawo ikoko ende ada kutokupawo basa rekuti unge uchimumaketa. But unongota urika taregedza kukuudza zvimwe taregedza kukuudza zvatiri tose kudai amai varubi manzira itai mashoma. Zvatiri tose kudai amai varubi so tamba so zvatiri tose kudai zvatiri tose kudai amai varubi manzira itai mashoma. How to braid like a pro. Melody the braid boss. Saka ndienda kutobraida like a pro. Ari kuuya. Okay, so handienda ndapedza kubika. Unongwara. Zarusvika musi 12 February. Andopari kutanga. Anongoita 5 days chete. 12 February. Kusvika musi 16 February. Vari kutoda izviva kutanga kutobhuka. Wototaura naye kuWhatsApp kwake. Vachitouya tovaitisa malessons. Anotovapa futi nemacertificates. Okay.